Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Dambudziko randiinaro nderekuti inini handinawo mwana, murume wangu iyo zvekare ane mwana, but handichazivi nawo kuti mwana uyu ndewake here kana kuti kwete, because nemurume uyu kutaura kudai iro gore rino kana kuri kunzi rapera tinenge tava kutoverenga kuti 5 good years tigere tose, no mwana no what. Saka kuti ndige ndichizonzi ndichafa ndisina mwana nekuda kwake, inini I can't. Nai mhuri yeZimbabwe, zvinoita here kuti ndinge ndichimboitawo gumbo mumba gumbo panze, kuti ndinge ndichiona kuti dambudziko riri kwandiri here kana kuti riri kwaari? Ndakatombomuti dai waenda nemwana uyu kuDNA, because how come unoti wakangotanga kugara naye mukadzi wako iye wekutanga akabva atobatira pamuviri nefirst month, kokana akauya nenhumbu yake akabva anditi wava kuda kundijairira mwana iyeye ndewangu, maybe problem ndiwe une problem iwewe. So mukomana ashi, nyaya iripo ndeyekuti inini hangu ndafunga hangu kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichitongoita izvozvo, ndoona kuti dambudziko riri kwandiri here, ndichatsvakawo murume kana kuti vaviri vandinorara navo mwedzi wose, ndoona kuti vanokwanisa kundimitisa here. Ukuwo ndinenge ndichiitawo ndichinwa zvinoita kuti ndige ndichizokasika ndabatirawo pamuviri. Kana kuri kunzi zvinenge zvichiita, please tell me, mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi chandava kungoda iko zvinozvi, hanzi mwana, ndinoti kunyange ndichifamba, kunyange ndikaona benzi rinenge richitongofambawo zvaro, ndoita sekunge ndicharibata chibharo ndingoona kuti rinokwanisa here kundimitisa. Pfungwa dzangu hadzisisina kana kugadzikana panzvimbo imwe chete. Ngatimubatsireiwo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomana ashi, ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine matambudziko awo andiinawo. Handikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ini handina kuuya pano ndichitsvaka zvokudya, asi ndiri kungotsvakawo munhu uyo anokwanisa kundirombesa, nekuda kwekuti South Africa yacho yazondirwadza. Kubva zvandakapinda munomu mujoni kusvika pari zvino, mufunge zvenyu mukoma, handisati ndakambokwanisawo kuwana mukadzi anonzi uyu ari honest. Kutaura kudai, ndino umwe mukadzi uyo wandanga ndichifambidzana naye. Saka mukadzi uyu mukoma, I recently discovered kuti akandinyepera mukoma kubva zvatakatanga kugarisana. Mukoma, nyaya dzacho dzimwe dzinotorwadza kuti ndige ndichitanga kukuudzai. Saka I recently discovered kuti ndava neHIV mushure mekunge ndangotanga kungorwara. So right now pandakazoenda kuchipatara ndikabatwa kuti ndine chirwere, kwakakutanga kuchema. Ndikati, ko uri kuchemei? Akabva anditi ndiri kuchema simply because ndakatya kukuudza kuti I am HIV positive. Ndaingoti sezvo ndichinwa mapiritsi in time, maybe hauzobatirewo chirwere. Chiri kundirwadza paari mukadzi uyu ndechekuti ndinoti kana ndikafunga nenyaya iyi ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza, kuti zvechokwadi here munhu angandizadza chirwere. But kana ndikatarisa kumashure kwandakabva, nekuti zvichitaurwa zvinotonzi inini ndakanzi ndinofanira kutoti ndinge ndichitofa ndisitomborina kana mudzimai, ndokusaka ndiri kungorambawo ndakabatirira paari. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Zvose izvi zvandiri kusangana nazvo zviri normal here, nhai mhuri yeZimbabwe, kuti kana ndikangodanana nemunhu wandinenge ndadanana naye
anototanga ari munhu anenge ari bore. Nekufamba kwenguva anozongondipandukira zvokuti ndinozototanga kutonzwawo kurwadziwa. Apa ndinenge ndashandisa mari yangu yakawandisa chaizvo paari munhu uyu. Please help me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Mungati zamai kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai somo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, ininiwo ndakasirwawo huroi neshamwari yababa vangu. So baba vangu ivo vainge vari makanika, vainge vaina bhururu hwavo uyo hwavaiwirirana naye chaizvo. Nguva zhinji ndaitopota ndichitoenda kumba kwebhururu yavo zvekuti ndaitombonogarako vasingazotombonditsvaki vabereki vangu, ndichitomuka ndichitoenda kuchikoro, ndichibva kuchikoro ndichitoenda ikoko. Asi nekufamba kwenguva ndaizoti zvino kana ndakarara paya pandinenge ndava kurota zvechokwadi ndaitomurota uyu friend yadhedhi achitoya kwandiri obva ati pane kwandinoda kuti unge uchizondiperekedza totoenda kuya. Taiti tasvika kuya ndaibva ndazoona kuti kunenge kuine vanhu vanenge vakaungana, vanhu vanenge vakawanda chaizvo. Then taizoti tapedza kuita zvatinenge tichiita ikoko, ndobva ndachizopiwa nyama, ndobva ndanzi idya nyama iyi. Ndaizoti mangwana kana ndamuka paya ndinenge ndakafufutirwa chaizvo. Nekufamba kwenguva mukukura akabva achizondiudza chokwadi kuti iye ainge ari muroi. Saka handina kana kuda kumbobhilivha kuti munhurume anganzi muroi, but nezvose zvandainge ndichisangana nazvo ndakabva ndachizongobhilivha kuti zvechokwadi ainge ari muroi. Zvino ndakabva ndachizopiwa mishonga, mimwe mishonga yandinayo nezvinhu zvandinoshandisa, ndine mupurwa uye zvekare nenyoka. Zvinhu izvi handichazvidi. Ndiri murombo wekupedzisira mukoma Nashi. Masvondo awo adarika ndakangonetsana neumwe mupurisa pakanyaya kadiki munhu uya ava kutoti ari kutoda 2500 kubva kwandiri. Ndikati mari yakawanda kudaro ndinoiwana kupi? Ininiwo ndinongoraramawo ndichiitawo zvemagarden services. Asi akatoti ndava kutonokuvharira iwewe mushure mekunge ndamuburitsira passport yangu yainge iine madays. So mukoma Nashi ndakazotokumbira mari kwava kukwereta mari. Ndiri munhu anongogara angori muzvikwereti ndichingobhadhara zvikwereti chete. I can't even work without paying vanhu vandinenge ndichikwereta. So nyaya yazondiunza pano ndeyekuti hongu zvinhu izvi handichazvidi, asi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kuzvitenga, at least kana kuine someone anokwanisa kutenga zvinhu izvi. Mari yandanga ndichida kana ariko munhu anokwanisa kundipa 4,000, at least 4,000 to 6,000 US dollars ndo mari yandanga ndiri kuda. Kana variko vanenge vachida mishonga inoshandiswa pahuroi, zvinhu izvozvo ndinazvo. Ndichazama nepose pandinogona napo kuti munhu iyeye ndinge ndichimutemerera nyora dzacho idzodzo dzehuroi, ndobva ndamugamuchidza zvinhu izvozvo zvandakasirwawo neshamwari yababa vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pari kuda kuitwa swap and top yezvinhu zvinoshandiswa pahuroi. Ameno kana zvakangoma hazvo veduwe, ameno kana zviri possible izvozvo zvekuti variko vanhu kunzoko vanotoshuvira kutoti dai ndiri muroi. Muriko here vanhu vakadaro? Hanzi at least imari 4,000 to 6,000 US dollars. Hanzi ndaneta nekungoramba ndiri murombo and at the same time apa ndiine zvinhu zvandiinazvo zvandinoshandisa muroi zvisingandipe mari. Zvino mukoma, munhu uyu wamunenge mapa zvinhu izvi, iye benefit yaanozowana kubva kwazviri inenge iri benefit yei? Nekuti imimi muri kuti muri murombo wekupedzisira. Ameno, let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndainge ndichishandira umwe muNigerian, ndo zvava kundinetsa manje. Kwose kwandiri kufamba ndiri kunzi muNigerian uyo wandakamboshandira mainge muri mugore ra2012. muNigerian uyo ainge aine karestaurant kake uye zvekare vaita zvekutengesa nekutenga magold coin. Saka ndakazomubira rimwe gold coin mukoma, ndakazoti ndichida kuritengesa gold coin riya kwava kurishaya. Dambudziko randava kusangana naro nderekuti ndakatosvika pakurambana nemurume ndichiti murume wandisema after audza amai vangu kuti inini ndinogara ndichingonhuhwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza, asi nawo ichokwadi. Ndiri munhu anogara achingonhuhwa 24/7 kuita chidembo chaicho kunhuhwa. Saka mukuzofamba umu pane vamwe madzimai vakambondiudza vekuKarankuwa avo vakati kwandiri, imimi madzimai mune umwe munhu wamakamboshandira wamakabira, munhu uyo akakugadzirai, asi muchazozviona zvenyu nekufamba kwenguva. Handina kuda kuvabhilivha madzimai ivavo, ndikangoti ameno. Asi nekufamba kwenguva mukoma ndakazoona kuti kwose kwandinenge ndaenda ndichida kuzama kuti murume wangu ange achidzoka, ndobva ndangoudzwa kuti uyo hangadzoki nekuda kwekuti zviri pandiri ndo zvava kutodzinga varume ende ndichafa ndisina murume. Saka ndinoti kana ndikafambidzana nemurume wandiri ndichifambidzana naye nekufamba kwenguva, munhu iyeye anongotanga kundisema. Vamwe ndivo vanokwanisa kuita zvivindi zvekundiudza kuti kusasi kwangu kunonhuhwa chaizvo. Vamwe ndivo vanozongondiramba in silence. Mumwe anokwanisa kutoti uri pamusoro pangu sekudaro obva atongoburuka, obva atoti we can't continue, handisi kufila ball. Saka now I know ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vose avo vakambondishandira vari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimutsvaka muNigerian uyu. Saka muNigerian uyu mukoma iniwo handichazivi kuti ndingamuwana kupi. Ndakatomboendako kuma-areas ikoko ndikamutsvaka ndikamushaya. Please help me. Kana variko vana madzibaba kunzoko vanokwanisa kundibatsira, ngavandibatsirewo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Okay. Alright. Ndiripenga mire kudeso. Yekuti nemurume wangu takaroorana. Nangu achiri mwana mudiki yanga ati kurei. Time yakandiroora. So tikagarisana. Time yakandiroora hapana chandaiziva chakawanda. Taingoti zvinhu zvese zviri right. So tikagarisana after 2 years ndipo ndakazoona something wrong panzvimbo zvekuti panzvimbo zvekunetsa. Murume wangu anga asiri munhu kuti aichula kana kuita sei. So takazama ndakabvunza. Handina kuita like chaizvo ndokumuudza ndamupopota ndabvunza kuti zviri kuitika chichimboitika. So patime akatsanga akazviramba kuti ane problem because nhengo yake inge isingamiri. So ndakava tagara zvakatombonetsa because yati kuti kani chakazodii. So akazofa pauko akafamba akaondokuzoudzwa kuti wakasungwa. Audzwa kuti wakasungwa ndopakazodzoka peki manje ukumbira chiregerero. But patime iyoyo inini mwoyo wangu kwaari like mafeelings ndasina mafeelings naye, tatangogarisana chezvongoti tangogarisana. So azodzoka paya tazotaurana kuramba tichikonya nelife yedu. So kubva ipapo manje akamboti ndipe chitime yekuti ndichigadzirisa patampa time. So ndampa time yogadzirisa is 4 years now. Hapana tingangoti zvava nani pane zvazvaiva, but problem haina kuita seyaina kupera. So ndakambudira pachena kuti azvina chite sei tisiyane. Because chazopedzisira ndabuda tikaramba tikazokonana. Sango zvanga zvakadii timbosiyana mwana mwati anoita kana zvaramba. Iye haadi manje. Anongudza kuti zvichaita sei tichaita. Haadi. It's 4 years now tichaita. But kusati kwangu zvangu ndandifungwa kuti tasiyana because
zvinozotikonzeresa tirambe tichikonana apo neapo apo neapo ninge zvisina nebasa. Asi problem ndeyekuti hadi. Ende chimwe chinhu chinondirwadza ndechekuti pamakore isati agara TSI, I think ndakaita zokwana 7 years idzozezi. Dzimwe dzaibva pamwe kuna mwana oshaika kuzoita handinaye. So pandakapedzisira kushaika mwana, peni yandanga ndinayo hapana munhu akakwanisa kuzviandastenda panguva yacho. Vakuru vaingoti zvichapera vanonyanya kufungisa. So zvakandikuvadza because ndakashaya counseling. Vanhu vakazozama kuda kundikanzela 1 2 vaizama ndipanogona navo, but mandiri namanje ndikuona like drama nenyaya yezvakaitika. Ndichiona like drama zvekuramba kubuda mandiri. So ndinozvibvunza kuti ndosvikepi, ende pandiri kubva nekwandiri kuenda hapana chandiri kuona. Hapana chandiri kuona. Ndakutozvina like munhu asina basa panyika. Bhosi ukazama kuda kuti usiyane naye hadi. Ukati wokusaidira vaberekiwo vanotongodza kuti ashingirira imba, ndozvoita chii ndozvoita imba. Hakukwanisi kuvaandastenda peni yaunayo nesituation yaunenge uri. Kuti zvinhu zvese zvakaoma kusvika papi. Zvinhu zvaunosangana nazvo. So mukoma ndonyaya yangu. Ini chandiri kutsvaka advice. Bhosi weukama unonyasa kuona kuti hapana ari kunyasa kuda kupa advice. Umwe anotaura akarerekera kuti haazotauri chaipo kuti dai wadai wanzi shingirira zvichapera, but inini ndini ndaneta because padazama kumuudza kuti chiona ndane problem manje pautano hwangu chaiwo, but haasimudzi musoro kana kuti asiya anokuza chichapera nekunamata riini. Ndozvandozvibvunza zvichazopera riini ende zvichazopera zvadii. Because ndikuona like ari kutambisa hake nguva kana kuti ari kundishandisa kana kuti because asi munhu ari kuda buda pachena kuti chacho chaari kuda kuti chanyasa kuda chii. Kana achida ngoti ndigarire vana ngotaura kuti handikuda kuti ndigarire vana, pozoita like ndikakushandisana mukati kurarama kwacho. Saka ndonyaya yangu yemukoma ndimambiro yakaita. Ndikumbirawo pamunoposta achitopa motokanda mupini voice mochinjawo, kumbira muchinje voice because anozoziva kuti ndini muchinje voice because inini ndafunga zvokusiya zvangu imba ndimbozviraramira life yangu ndiri ndega, ndozvandanga ndafunga inini. But vabereki wokusaidi womurume kusaidi kwangu inini navachiti ade magarisana chichi, but vanotongozviona kuti maproblems aripo. Kungogarisana 2 months echifo zvatanga. Munhu wekuti akabata mari yake anogoshewa nekubudisa mari chero anayo. Kuva nemari kana kusava nayo zvakafanana, nekuti life yatongorarama nemari ndo life yatongorarama asina mari. But ndakangozvitambira because chinhu chinonyanya kundirwadza vana, ende ini ndikabva kana ndikazodai vana vangu vachiita sei, handibvumidzi kushanda, handibvumidzi kuita sei. Ati mukoma ndini ndo zvandingangoti ndomamira kete.